Rugare. Amen. Rugare. Hallelujah. Nomutenda mwari wamwe mwari wasamira rugare. Amen. Ndisingazvita hangu mutsvene asi ndichava rugare. Amen. Shoko riri kubva pane rwiyo rwaSolomon 7:1 rugare. Amen. The Songs of Solomon 7:1 rugare. Amen. Zvinonzi tsoka dzako dzakanaka sei muhwashu dzako rugare. Amen. Hanzi dzakanaka sei ko tsoka dzako kana dziri mushango rugare. Amen. Parutaurwa nyaya yekunaka kwetsoka kana dziri mushango rugare. Amen. Panambodzoka kuOld Testament rugare. Amen. Moses akanzi asvika panzvimbo tsvene rugare. Akanzi bvisa shangu dzako rugare. Amen. John achiritaura rugare akabva ati pane munhu ari kutera kumashure kwangu handikwanise kusunga tambo yeshangu dzake rugare. Amen. Moses anga asina shangu but ari kuuya wacho ane shangu rugare. Amen. New Testament, Old Testament, Moses akanzi bvisa shangu dzako rugare. Mu New Testament muri kunzi ari kuuya handikwanise kusunga shangu dzake rugare. Zvinoti mu New Testament makoya munhu ane shangu rugare. Amen. Vaizonzi dzakanaka sei ko tsoka dzako kana dziri mushango rugare. Amen. Handikunzwika rugare. Amen. Rugare. Unzwika na handikunzwika rugare. Amen. Dzakanaka sei ko tsoka dzako kana dziri mushango rugare. Amen. Tsoka dzinowanikwa kunaka kana dziri mushango rugare. Amen. Rugare. Amen. Idzi ndo shangu rugare. Amen. Rugare. Hanzi dzakanaka seiko tsoka kana dziri mushango rugare. Amen. Idzi ndo tsoka idzi. Idzi ndo shangu idzi rugare. Saka kunaka kwetsoka kuri kuonekwa kana dzapinda mushango rugare. Amen. Idzi tsoka kana dziri panze idzi dzinonzi hadzina kunaka chero kadzisa cutex rugare. Dzinozonaka kana dzaa mushango rugare. Amen. Seiko zvanzi tsoka dzinonaka kana dziri mushango rugare. Asi Moses akadzibvisa shangu paOld Testament rugare. Shangu idzidzi dzinomirira murayiro yaMoses rugare. Hanzi pane 10 commandments, mafitsa i5 kune 5 to make 10 rugare. Saka kana ukararama uri pamutemo rugare, haurarame zvakanaka than wamushangu rugare. Why? Because mutemo waMoses waingoza vanhu kuti musaba rugare. Ukaudza kuti usaba hazvikutazise kuba rugare. Unless kana wazopinda mushango rugare. Why mushango dzikutaurwa idzi ndi Jesu Kristu apa rugare. Kana wamushangu wane protection rugare. Tsoka kana dzikafamba dziri mushango dziri panze dzikatsika sora kana dzinobaya zobuda ropa rugare. Asi kana tsoka dzikapinda mushango dzikatsika chinobaya shangu rugare. Saka tsoka dzinonaka kana dziri mushango rugare. Ukabva kumba kwako uchifamba netsoka unosvika tsoka yako ine dust rugare. Asi kana uri mushango tsoka haimboite dust, pane chinoita dust chinokavha rugare. Saka kana ukagamuchira Jesu pane zvimwe zvinhu zvaunotadza zvinokavhwa naJesu wacho rugare. Saka nhau iripo ndeyekuti kana tsoka dzaamushango dzaane protection rugare. Because kana dzaamushango dzikatsika chinokuwadza hadzichakuware rugare. Amen. Because mushango shangu dzakagadzirwa neledza rugare. Kurodi pane mhuka yakatombofa ikadeura ropa rugare. Saka ndazopfeka shangu dzacho handichadeure ropa because pane rakambodeuka rugare. Amen. Saka shangu idzi dzafananidzwa naJesu. Why? Because pane akadeura ropa rugare. Saka kana wakamuchira Jesu akambodeura ropa kwauri zvinobudisa ropa zvichibudisa ropa rugare. Nekuti ledza imhuka yakabudisa ropa rugare. Saka ndikatsika chinobaya handichabude ropa nekuti ndapinda mune tsano wambobuda ropa rugare. Dzakanaka seiko tsoka dzako kana dziri mushango rugare. Ukararama uri mumutemo pane zvausingakwanise kubvisa rugare. Rugare. Kana uri mumutemo mumurayiro rugare pane zvimwe zvinhu zvekuti haukwanise unotoita uyo urimo rugare. Saka Jesu paakauya akauya nemurayiro yake mu New Testament rugare. Rekuti nhau iripo ndeyekuti mugogamuchira inini mugopinda mushango rugare. Kana uri mumutemo yaMozisi
anokuudza kuti musava musachiva but mutemo iwowo hautaisi kuba unotoba watozwa kuti usaba rugare saka murayiro waMozisi yanga iri oni rugare saka Mwari wachakabva kuti vanhu havasi kunzwa neoni vakutora shangu apa rugare shangu isaine protection rugare saka dzakanaka sei kosoka dzako kana dziri mushangu rugare rugare saka pane tiri kunasisa tsoka rugare chiri kana dzapinda rugare saka kana ukafamba usina shangu unobayiwa rugare ukafamba usina Jesu pane zvinokubaya rugare saka kana ukava neprotection yekuti kana ukabayiwa pane anobayiwa ari mauri rugare saka kana ukagamuchira Jesu unenge wane shangu rugare dzakanaka sei kusoka dziri mushangu rugare asi Mozisi akandibvisa shangu dzako rugare Mozisi yekuti bvisa shangu dzako inenge ingaitore clear picture rugare yekuti Mozisi kana munhu asina shangu haakwanisi kusvitsa munhu kwaari kuenda rugare Mozisi aifanira kusvitsa vanhu vana kuKenani rugare but paakakolewa akandibvisa shangu dzako rugare saine kubvisa shangu isaine kuti hongu ndinogona kukuperekedzai but handingakusvitsei rugare ukaona ukashanyira uri muenzi rugare ukaona munhu wepapo ipapo achikuperekedza asina shangu zvoroti haasi kusvika kure asi ari kukuperekedza rugare saka Mozisi akandibvisa shangu kuroti achaperekedza vana kuKenani asi haasvike because shangu haana rugare saka kana ukaona munhu achinge apfeka shangu ari kukusvitsa rugare Boazi apa kuda kuroora Ruthi pane ainzi the kinsman the redeemer rugare akati pakaona Ruthi akuda kuya akaenda Boazi ndinofanira kuroora Ruthi rugare akabva abvisa shangu rugare faini yeshangu yaireveiko yairoti hongu rwendo rwambuda kuti ndingofamba naRuthi handikwanisi kurifamba rugare saka kana ukaona munhu akabvisa shangu anenge atori nemalimiti yekuti kwamuri kuda kundisvitsa uko handikwanisi kukusvika rugare saka kana dzakanaka sei kusakana dziri mushangu kana tsoka dziri mushangu kwese kunobaya dzinopfuura rugare mhepo dzedzemadzisa unopfuura kana uri mushangu rugare saka nhau iripo ndeyekuda seko kana uri mushangu unokwanisa kusvika nevanhu kuKenani rugare rugare mharidzo yaMozisi nemharidzo yaJoshua dzakasiyana rugare mharidzo dzavo ndodzifanira because dzaibva kuna Mwari 1 but dzakasiyana rugare vakafamba naMozisi vaigona kutoti Joshua haana mati rugare waipozi mharidzo yaMozisi yanga iri kuti kana vanhu vakati vakuda chingwa Mozisi aingonamata kuna Mwari chivo chinodonha vanhu otodya rugare saka mharidzo yaMozisi yaidiwa nevakawanda because musevhisi maitodyiwa chingwa adonha rugare pakazouya Joshua manje saka vakambopinda naMozisi vakanzwa Joshua achiparidza vanoti Joshua haana Mwari wacho rugare because ukaenda kuna pastor Joshua ukati Joshua taane nzara Joshua yaikupabadza rugare saka unoti Joshua uyu haana calling yakasimba rugare hongu tamupromise land tamuKenani but tikazonzara muKenani munopiwa badza rugare saka vakambonamata naMozisi kana vana Joshua vanoti Joshua haana mati rugare why because mhari dzacho iri kusiyana rugare Mwari akambotuma mwana wake kuti anomutsa Lazaro ane nguva dzekuti aenda kunhamo yaMozisi rugare iye anomutsa but ane nguva yekuti aenda kunhamo kunoviga Mozisi rugare rugare saka pane zviwo zvinochero pane dzimwe nyasha pane zviwo zvinoitika una Mwari wake mukuru rugare ari iye Mwari aipa vanhu chingwa iye ana Mozisi anga kupa vanhu badza rugare why because chingwa chaipiwa naMozisi chakasiri satisfied kwavari rugare why because chaingobhekwa rugare zvekuti kana shuga yava mumaina usingaide wenga watonyura rugare kana mabikirwa emana eyo usingamade wenga watonyura kuchangouya rugare but Joshua akuparidza vake nebadza waiti kana ukarima fulawa yacho waigona kubika mafeti kuku rugare kana kubika chimpoto haidiweka rugare but mana sano chochiva chisina shuga maingorova rugare but yebadza ukaparidzwa rebadza inorwadza but outcome yacho unoita zvaunoda rugare saka mharidzo yaJoshua
yairwadza vanhu but pakukohwa kwacho waita zvaunoda nezvaunazvo rugare. But yaMose manje yakapa vanhu mentality yekuti Mwari anongopa rugare. Rugare. Ende vakatanga kunamata pacho wangu yaMose vakaona mabenefits akawanda rugare. Why because zvinhu zvaingodona rugare. Amusati mamu promised land rugare. Inde yakangoti promised land yakapromiswa naMwari hakutoshanda rugare. Why because vari muwilderness vaingowana chikafu rugare. Vakanzwa nyota Moses aingorwa dombo mvura tobuda rugare. But vamuKenani vetonzi endei kutsime rugare. Tsime yacho inenge yabva kupi ndima icho ichera rugare. Siku Mwari wacho ari kusiyanisa rugare. Pane dzimwe nguva dzekuti anenge apakaoma pekuti Mwari anoshanda ari ega rugare. Promised land hainaye chimbwa. Promised land kunorimwa rugare. Saka promised land yacho inorwadza kudarika wilderness rugare. Why because muwilderness maingodona chingwa, mupromised land mairimwa rugare. Rugare. Saka Mwari wacho pane dzimwe nguva dzoti anombotaura sekuti unofunga kuti kunge hasiri rugare. Ari yakamboti Mose bvisa shangu yakunzi dzakanaka sei tsoka dziri mushangu rugare. Seiko shangu takambodzidzisiswa but Jesu wacho akauya anadzo rugare. Vamwe vakabva varembe vachine mitemo yakadaro zvoti vakasvika pachechi shangu vanodzidzisa dzakanaka sei kana dziri mushangu rugare. Jesu achiuya ngani masendosi ake rugare. Zvekuti John akasvika pakuti handikwanise kusunga tsoka dzehanzu dzake rugare. Iye ari yacho chapaNew Testament ane shangu but paOld Testament paambobviswa vamwe sano shangu rugare. Means kuti kana munhu asina shangu ari kurarama ari mumurayiro rugare. Kana usina shangu unenge une makumbo unosvika zvokani 10 chirayiko 10 commandments rugare. But 10 dzacho dzofanira kukombainwa dzopinda mu2 rugare. Kupinda mu2 ndio murayiro yakataurwa naJesu auya. Hanzi ndini ndichava Mwari wako 1 2 kudza baba namai vako nemanebha ako to make 2. Saka 10 dzakakombainwa mu2 rugare. New Testament yanga ine mutemo 2 rugare. Old ine 10 rugare. Why? Dzakanaka seiko tsoka dziri mushango 10 dzezvamakamboudzwa dzakupinda mushango rugare. 10 dzamamunadzo dzakuva negovernment yekuti kana ukagamuchira Jesu hauchaita mabasa sakarurama rugare. Ndosaka makaona kuti vanhu vari mumutemo vana veIsraeri vakatadza kukafa vanhu 3000 rugare. Vaitoita zvemutemo vari mumutemo kwakava 3000 rugare. Kwazouya Peter vanhu vamushangu pakaparidzwa shoko rakanyanya kukatendoka vanhu 3000 rugare. Kuti vanhu vamugrace pakava nekutendoka kwakawanda but vari mulaw kwakafa vakawanda rugare. So dzakanaka seiko tsoka kana dziri mushangu rugare. Chinonakisa tsoka chiko ishangu madzapinda rugare. Kana shangu inonaka seiko shangu kana uchipfeka size 9 ukapfeka size 8 hadzinake rugare. But Jesu akauya chiti Jesu tovana kumufita tese rugare. Rugare. Saka chashura chiko tsoka dzako ngadzipinde mushangu rugare. Tsoka dzikava mushangu kana wagamuchira Jesu tsoka dzava protection hapana pauchitambudzika rugare. Why? Because Mwari wacho Jesu achienda akasiya chiti kana makunamata namatai muzita rangu rugare. Seiko Jesu akati vati tinamate muzita rake ko ndo shangu dzacho kai rugare. Kana ukanamata usanamate muzita rake hauna kupfeka shangu rugare. Akasiya atokupai malozi ekuti kana makunamata namatai muzita rangu rugare. Saka kana ukapinda muprayer ukangorwa direct naMwari wacho usina kugamuchira Jesu haakudzi rugare. Why? Because Mwari ane relationship neshangu dzawakapfeka rugare. Kana uri mushangu ukanamata Mwari anoona mwanakomana wake achichema kwaari rugare. Saka iye ane rudo nemwana wake. Kana mukagamuchira murayiro yemwana wacho mukagamuchira Jesu makunamata anoona mwanakomana wake achichema pamusoro pako rugare. Saka nokasagamuchira Jesu Mwari wacho anokuona iye akatosiya murayiro wekuti kana makunamata namatai muzita rangu rugare. Rugare. Ndiyembotoa nchiti kana mukadzi ane nhumbu rugare
kana mukadzi ari nhumbu manheru akati ari kuda pizza rugare, murume anomhanya rugare, chinomhanyisa chiko azoti haasiri ari kuda pizza, ropa rake ndo riri kuda pizza rugare. Wonoti kana wasina pamuviri pacho ukati urida pizza sani vandochinja saizi rugare. Why? Because chinomhanyisa nchekuti chiri mukati ndo chake rugare. Saka kana ukanamata wagamuchira Jesu, Mwari kuti anzomunamata wako, chiri mukati mako ndo chinomuruvafadza rugare. Saka nawe sachiko yanawe kugamuchira Jesu yekuti kana wakunamata Mwari wacho anoona mwanakomana wake achichema pamusoro pako rugare. Sachira chiko dzakanaka seko tsoka kana dziri mushangu, tsoka dzako ngadzive neprotection rugare. Shangu is a sign of protection rugare, yekuti hongu une tsoka unotokwanisa kutofamba netsoka dzako zvinoita rugare, but hapana hadzina protection. Why? Boss kana ukagurugurwa ndonobuda ropa. Why? Boss hauna kupfeka shangu dzine mhuka yakambobuda ropa rugare. Saka uchifamba ukapfeka chakambobuda ropa hauchabude ropa rugare. Saka kana ukagamuchira Jesu akadeura ropa pamuchinjikwa, iwo hapasina ropa rauchabuda. Why? Boss waende ukadeuka rugare. Saka ropa kana ropa pazo iri kwekuenda kwambodeurwa ropa, ndosamuchona vedzin'anga vemudzimu vachiti kuti uite mari otombodeura ropa rehama yako rugare. Saka tinofumisa chiko iropa rugare. Saka kana isu tichionamata hatigoni kudeura ropa rehama dzedu, toenda kwakafiwa kare rugare. Because kana ropa padzacho iri pekuenda kupfeka shangu dzemhuka yakambodeura ropa, inini pachangu hatigoni kudeura ropa, saka ndakuenda kune vakauraya rugare. Because Jesu akatodeura ropa pamuchinjikwa kare, saka toenda kwakadeukawo rugare. Zvakanaka seiko tsoka kana dziri mushangu rugare. Tsoka dzinonakiswa neshangu rugare. Saka nhasi ndakuziva kuti kana tigamuchira Jesu rugare, Jesu ndo shangu rugare, longa ichipinda mushangu rugare, yova necovenant neprotection rugare. Chakukwara pauri chiko dzashangu dzawapinda rugare. Chero pamunzwa sei wakupinda because wane shangu, chero mumadzina munoza mupindika sei munopindika une shangu rugare. Saka kana wapfeka shangu wava neprotection rugare. Pava necovenant rugare, hapasina kupushikana rugare. Chero kutsika papi wakutsika, chero mudhasti kana wakapfeka shangu chinosviba papo ishangu ukabvisa tsoka dzedzango chena, tsoka hadzisvibe kana dziri mushangu rugare. Saka kana una Jesu pane mamwe mabasa asakararama aunogona kuita, but kana uri mushangu chinowanzosviba shangu rugare. Pane mukadzi akabatwa rugare, mukadzi abatwa vadzidzi vakabva naye kuna Jesu rugare, ariye akanyora mutemo, zvikanzi mukadzi ndima akanyora kuti zvifeya hazvibvunzwa bhaibheri rugare. Saka zvamuri makanyora tauya naye uyu akafewa rugare. Havana kuziva kuti vari kuenda kuna Jesu akanyora bhaibheri racho rugare. Wamazoti kana wadiwa naMwari ukatadza, Mwari wacho anongokunakidza rugare. Anoenda nemukadzi yeye rugare. Jesu ariye akanyora mutemo iwoyo, havana kuziva kuti ndiye akanyora, akabva anyora mumwe rugare. Jesu ane nguva dzokuti akanonyora mumwe mutemo sezvo ariye akanyora mumwe mutemo rugare. Zvikanzi kana uchiziva kuti hausati wakambotadza, taka wotova mumwe mutemo wanyorwa rugare. Why? Because maenda kune munhu akanyora wese wekuti zvifeve rovaika, but masvika kwaari ada munhu iye zvake abva ati kana uchifunga kuti hausati wakambotadza, taka havana kutaka rugare. Why? Adiwa naMwari kuti Mwari wacho asvika pakugadzira umwe mutemo rugare. Ariye akambodaro ndiye akanyora matweni imwe nyaya yaifanira kuzotonyorawo rugare. But kana uchiziva kuti iwo hausati wakambotadza, chitaka havana kutaka rugare. Why? Because anga akapfeka shangu rugare. Kana uri mushangu une protection yaoneka unayo wekuti kana ukatadza unotonyesa mwe mutemo rugare. Pane pamwe pekuti kana ukatotadza mutemo unotogadzirwa umwe rugare. Pakatanga kugadzirwa rodhi rugare, zvakanzi mota dzese ngadzimire pamarobhoti rugare, but president paakafanira pamarobhoti riri redi akabva apfuura, vakatogadzirwa mwe mutemo kuti president achangopfuura rugare. But parobhoti panoti mota dzese dzimire, asi yapresident yakagadzira umwe
rugare. Why? Because ndo vanonyora malaw emuZimbabwe rugare. Saka kana vakatodarika mutemo vanogadzira umwe. Zvose kwari muri dzovala kumira pamarobhoti mufunge. But ya president ikatopfura inobvetogadzira umwe mutemo. Rugare. Amen. Why? Because munhu anonyora mutemo akarasika pamutemo watova umwe. Rugare. Amen. Hatadze munhu akambogadzira ka. Rugare. Amen. Ticha wako panotaza meki munoti chi anomoti imwe formula. Iya atadza. Anogadzira mwe mutemo. Sure. Rugare. Amen. Rugare. Saka kana una Jesu paunonzi watadza unotogadzira umwe mufunge. Rugare. Amen. Unototi ndozo zvakutoitwa here mazuva ano patadzwa pandizvozvo. Rugare. Amen. Moses akambotaura kuti kana makurorana ngatirorane vanhu vedu ngatirorane mastripes edu pachedu. Rugare. But Moses akaona mwe mukadzi muEgypt akamuda. Rugare. Amen. Amutimba Miriam na Aaron baba vatuka Moses. Rugare. Vatuka Moses Mwari akabva pa mapere mbudzi. Rugare. Zvikanzi amungatuke munhu wandakazodza. Rugare. Asi atadza but pagadzirwa mumwe mutemo kuti akazodzwa atukwe. Rugare. Amen. Iye ari akagadzira mutemo wacho but paanga kudzwaro pagadzirwa umwe. Rugare. Amen. Tokuti kana una Jesu pawatadza mumwe mutemo watoiswa mubhuku. Rugare. Kuti awo zvinotoitika ndizvozvo watoiswa. Rugare. Rugare. Saka pane kumwe kutadza kana una Mwari wacho kwekuti patogadzirwa rimwe bhuku mufunge. Rugare. Amen. Chifeve chatadza pabva patogadzirwa imwe. Rugare. Amen. Hadzi mafuta ayaya atina waya daitama pakushirikadzi. Rugare. Amen. Chifeve chaenda nemafuta kuna Jesu. Rugare. Zvikanzi mafuta atawana daitama pakune vanotambudzika vanoita sei but Jesu akazotaura zita kuti chi hanzi yaitwa nepfambi iyi iparidzei kwese. Rugare. Amen. Jesu akasvika pakusimbisa mharidzo yepfambi. Rugare. Pese pakaporesa vanhu hana mboti paridzai kwese but nyaya yepfambi yakanzi iparidzwe kwese. Rugare. Amen. Hanzi zvaitwa nepfambi ngazviparidzwe. Rugare. Pfambi yakaonderwa nyaya zvose pakuti iparidzwe. Rugare. Amen. Rahabhu. Rugare. Paguta reJeriko. Rugare. Rahabhu Rahabhu Mwari akuda kuti arohwe. Mwari akasvika pakuparidza vanhu vese. Rugare. Vanoziva nyaya yaRahabhu. Rugare. Seiko Mwari aparidza nyaya yese inoya kuti kana pakava nehwani anoziva zvaitwa naRahabhu harohwe. Rugare. Saka pagadzirwa mamwe marudzi mumwe mutemo wekuti vanhu vese vatofa kuti Rahabhu apinde. Rugare. Saka kana ukagamuchira Jesu ariye muridzi wemutemo ariye muridzi wemagwaro. Rugare. Kutadza kwako panogadzirwa mumwe. Rugare. Rugare. Pane zvimwe zvinhu zvekuti ndiwo watadza but kana una Jesu Kristu panogadzirwa mumwe. Rugare. Dzakanaka seiko tsoka kana dziri mushango. Rugare. Chinonakisa tsoka ishango yadzapinda mairi. Rugare. Kana tikagamuchira Jesu hongu tine mabasa edu achakamboita asakarurama but kana tikapinda mushango Mwari anotinzwa. Chinonakisa chiko ishango dzapindwa. Rugare. Amen. Idzo tsoka pachadzo hadzina kunaka. Rugare. But dzinonakiswa nemadzapinda. Rugare. Saka nhau yapo ndeyekuti chipindawo mune shangu dzinofita munhu wese. Rugare. Zvekuti kana wakufamba panobaya hauchabayiwe. Rugare. Pekuti paunotadza pakatadza Mose vatadzirwa vacho vabva mapere mbudzi. Rugare. Dzakanaka seiko tsoka kana dziri mushango.